Tinokutambirai mabuja kunhau dzomanhoko dzozuva rechishanu mumwedzi uno wakagunguruma. Tiri kutanda ipapa nonyaya yadokerera ichisekesa vazhinji kwaina Jobhosi Kara papodzipo naJacobo Ngarevume kana awa isusu tiri kuda kutotungamira kupinda mumugwagwa kuita kuratidzira kuhurumende, asi tiri kuda kundoita izvi basi kana vanhu varivo wazvidaidzira kuti zviitike. Pakaita kunyangariwa. Kana ari Chamisa anenge achinzi ndiye atadza kuita kuti vanhu vaende mumugwagwa, atadza kutungamira achienda pamberi pamugwagwapo, asi kana vandiwo vanhu ava wakutoti kwai isusu toda kutomirira kuti vanhu ndiwo vatande waita zvokuratidzira zvoti tiende pamberi. Hoi nyasi wamunangarwa wanga wari kumusangano unochokuita nezvokudiridzira irrigation conference pachirungu. Ipapa wagototi iwoya isusu nehurumende yangu tiri kuita zvinhu zvakawanda kuti tisimudzire kudiridzira kuitira kuti tireke kugopfa nonzara, asi wari kutadza kuziva ipapa kuti kudiridzira kwese kwavari kureketa paribe chokwakashanda nekutoti nzara hwendo huno yakaita kugara vanhu matunduru. Ipapa wagototi wanyorerana pasi neimwe kambani kuti igotengese pombi dzomvuradzo anonzi pachirungu macenter pivot kuti dzigodiridzire mahekiteya anopfuura zviuru 23 23,000 hectares pachirungu. Rekai tigoona kuti zvichapera sei ipapo, tinenge takaringa chikunyepai. Kuguta reHarare wanomirira kodzero dzevagari vemuguta weHarare Residence Trust ipapa wari kutoreketa kuti panochanja chopfene chiri kuitika nokutoti kwaiwa basa wokukanzuru wari kuzikana kuti wanhu wanombo wari kudzingiwa kana kubisiwa munzvimbo dzavanga wari kusenza wachiisiwa dzimwe nzvimbo dziri kure kure kuitira kuti wari kuferefetawo komisheni waye watadze kuboya chokwadi chaicho. Rekai tigoona kuti zvichapera sei ipapa, tinenge takaringa tichikunyepai. Nyasi wapwere wozinasu wabatana pokare noana murairidzi woarituzi nemamwe masangano wachitiwo tiri kubatsira wamunangarwa kuchenesa mugwagwa zvawakareketa kuti musi wechishanu wokutanda womwedzi ngatiitei zvokuchenesa mugwagwa, clean up campaign pachirungu. Ipapa isusu tiri kuita izvi, tiri kubatana nawo, asi tiri kuda kuwanyepa kuti kwai muhurumende menyumo ndo muda kuchenesiwa pokare mugwagwa basi, chenesaiwo nehurumende yenyu kuti zvinhu zvitekaire zvino. Waitatu zvino rekai tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinopera mushechere kana kuti pane zvimwe zvinoitika. Kwaino hurumende tagoisa matani anoita 900 tons pachirungu ochibahwe noupfu kuti zviende koisa mafeeding scheme aye owapwere kuzvikoro. Mabuja ndimi muriko kuti nyepai kwenyu heno kuti kweduno vanhu vari kupona chere vari kupuwa chere wapwerewo zvokudyazvo ngati ndazviona baini, asi peno kwenyu zviriyo kana zviriyo motinyepa kuti aiwa zviri kuitika idi tipembere tese. Kuno mumwe gweta nombiri chaizvo ainzi Stanford Moyo kwai afukara chega neuyu heno kuti zvii zvaitika ipapa, asi ana gweta wese wari kuhwadziwa fani nokuti anga ari munhu aimirira kodzero dzawo pokare nokuita useza husvinu achiyamura vazhinji kuti mweya wache urambe wakazorora murugare. Nyasi kwai kwaita manyongori pachikoro chomatopo chowapwere icho chaita moto wagwarasha nzvimbo yokurara yowapwere. Mai ipapa kwai mibhedha inosvika 54 pokare nomo kuchengetera zvokudya munosvika 54 zvaparadziwa kugwarashiwa chaiko nomoto paribe chasara. Ipapa wabereki wakutofunga pokare kutanda kutenga hembe, kutenga zvokudya, kutenga mabhuku pakaita paribe chizvino. Heno kuti moto uyo wakonzerwa nei, charamba takaringa kuti wari kuferefeta wachazozvibata chere kana kuti paribe. Temba Gorimbo ipapa agoburika ari kuita kuchema kuti ndakwana kwai zvandakatanda zvokuti
nyombana nawingi D zvisvinuba zvakundiita kuti nditadze kugarisika padandemutande pa idi vanhu vagoti unotangire musindo wakutandauburitsa vanhu mapikicha gorimbo akapfekera masikavha awo amunangarwa abva atadza kuziva ipapo vazhinji vadokera vatondomunyepa kuti iwe gongwarira kupera uchajiwa basi makuno yanu nokutoti chinobatiwa chese nomapfene aya chinobva chapera. Ngaabvunze ana Kadewere naana Bhiriyati aiwa muno kundozviona nanyasi kuribe kana chiriyo naana Nakamba kuribe kana chiriyo wakundoramba vari kuita kunzutaira hawo wachiendera konekoko paribe chaburika. Kumwe kusekesa vanhu padandemutande kwaitika nyasi Promise Mukwananzi agoreketa kuti kwaindini umwe hwanhu wakwanisa kuti wamunangarwa wasiye zvawanga wachida kufunga zvokuita zvokupinda basa kochitatu. Idi wakapfa wari becha wakaona munyepero wakadari unoita kunyadzisa chaiko. Mutengo peturu uripo kuchinja uchiripo padhora ribodzi nomasendi 50 $1.59 pachirungu. Apawo wedhiziri wakira nesendi ribodzi kuenda pa $1.62 pachirungu. Dhora ribodzi nomasendi 62 rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Kwaigore rino musangano unochokuita nozvowanocherachera pasi pevhu paapa mine entra kwaiwambomisiwa paribe zvareketiwa kuti chii chakonzeresa kana kuti zvinyatsozikana kuti chii chiri kuda kuitika kana kuti uchazoda kuitiwa rini. Tichange takandolinga kuti wachaita sei tichizokunyepai. Kambaniyo yaZimbabwe yati yakubenhukapo kare kubhururuka kwai kubva zuva rochi20 mwedzi uno ndopo vanenge vakutanda kuenda nzvimbo yeJoburg kuOR Tambo. Kwai munhu mubodzi anobhadhara madhora okuAmerica 250 pari kudiwa bamazigi apa mabuja pari kudiwa bamazigi pari kudiwa mari chaiyo. Pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo. Apawo tikaringa zvomutambo ipapa woZimbabwe cricket watiwo Pakistani ichauya muZimbabwe yogotambira kuBulawayo mumwedzi waMbudzi kusvikira mwedzi waZvita. Iyo Bulawayo inotoita kuvhunduka kamunhandare yokiriketiyo kuti sei ndisingamboseenzesiwewo zvinoita wamwe. Idi zvakaita kuoma chaiko. Tiri kufara. Kuno vamwe wairi wanoita zvokurova mvura wari kupinda kuenda kumutambo wemaorimpiki wakamirira Zimbabwe. Ipapa wari kuti kwaindi Paige van der Westhuizen anenge achiita kurova mvura zvomamita 100 100 meters freestyle pachirungu. Koita naDenison Cyprianos anenge ari kurova mvura akaita kupira gotsi mamita 200 200 meters backstroke pachirungu. Tikuwashwira tuzvinu pavari kupinda kuFrance. Toringa zviri kuitika pasi rese. Nyasi uno kuno masoja 25 agonza atongerwa rufu kuDRC kuti wagotiza hondo. Kwai vanobvumirwa vakutiza hondo waifanira kunge wakapfa. Kunoti akundokuurayai wakomana. Pakaita kunyangara chaiko. Idi zvakaita kuoma izvi. Ukuwo William Ruto aita chinhu chakanaka charatidza pachena kuti anenge anotusvinuta ari kufunga. Ipapa agoita musangano wopadandemutande reTwitter unonzi Space pachirungu novanhu vanga vachipfuura 150 zviuru 150,000 chaiwo. Akagoita nawo achimubvunza mibvunzo yese aanga achida achiwapindura achididi. Apedza izvozvo akati ndatetekera idi zvamamuri kureketa. Abva achienda manje kwakuchiti right inini ndaakubisa wana achipanga mazano nopakati wari muhurumende anachipanga mazano wese nopakati togwanura pokare kwaita kugwema hofisi yomudzimai wangu
neofisi yomudzimai womutedzeri wangu dzese taakudzibisa, nevanhu vese vanga vari kusenza ikweyo taakuwabisa. Tikati ewo kamu ndokuti zvino kwai wese wasvika makore 6 okuzvawa kawachibva watoenda izvezvi pamujandirere pachiri bekumirira. Tikati ewo ndo kamu ndokuti zvino ari kuti ipapa tambosevha imwe mari, asi imwe yacho tichangoenda kokwereta. Tikati ewo zvisvino atombozama uyu nanahasa humwe bana hwii hwabi yedu zvawo dai kuri kwedu mubvunzo yenge ichibvunziwa ipapo yanga yakaita kunyangariwa manduwe. Waitodokerera wakunokerwa pamba kuti tinyepe kuti ungochida kubvunza kuti kudii iwewe. Tikaiti rambe takazviringa kuona. Tikananga Britain, zviri kunakidza izvezvi. Hurumende itsva yatotanda kusenza. Anonzi Keir Starmer aiwa ndiye aita tusvinu kamu atotanda izvezvi kutotora basa, atoisa wanhu wache makurukota ache watotanda kuita zvino. Kwai nyaya yekuendesa vanhu kuHwanda iya yapedziwa, yabva yamisiwa kunzi tichazvidaba. Zvanaka kaizvi vanhu vanga vakaita kuita kurwadziwa fani vakuita kufarisa. Ndozvisvino izvi ipapapa zvizhinji zvaakutoitika. Vanhu vadokerera vari ndohwarute kunakiwa nokuti paribe kana higi kana haga paribe kana kumboudzana kuti pamberi inotsvakati kana kuti kudii. Munhu andoti aiwa ndajiwa bvatobvuma kwakutoburika muhofisi, hapana kumbomira kuda kumbotanda royehwa manja kana kutanda bikirwa doro. Ndozvisvino izvi ndozvinofana kuitika. Rekai hedu tirambe takazviringa. Uko kuAmerica kwaiwa bato raBiden wapinziwa mushishi nokuda kwaBiden. Wazhinji wanowapa mari wakundofunga kuti imimi kana muchida kuti tikupei mari kubisai Biden yuyu nokutoti ari kuita batusvinu. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapo. Tinenge takandolinga kuti wanoigumira wakadini. KuChina kwaita kunakidza kwaizvezvi wavaka gwenya romagetsi ozuwa rakakura pamaeka zviuru 33 wakaja mabhirioni 2 okuisa ipapo. Wari kuda kuburitsa mabhirioni mawati 3 anochidimbu pagore. Tikati ndokuti zvinutu rambai muchiita peno tingazokopewo dhoiri rakadandi. Mukugumisira Matariana ari kufara chaizvo nokutoti kambaniyo Dio nokambaniyo Arimani dzakabatiwa kuti dziri kuita mutsepwede kubatirira vanhu vanosenza kunonhadziwa mabhegi avo. Kwai mabhegi avo ari kuyabhadharira madhora 50 basi, asi wachizoyatengesa zviuru zvinopfuura 2 mabuja. Idio nayawe denga riri kure chaiko. Rekai tione hedu kuti zvinombopera zvakadini, asi tiri kufara nazvo. Tiri ipapo, rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.